Right, muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pandikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utena on that notification bell kuitira kuti pese pandinoramba tidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Muri Zimbabwe update yandinayo update iyo yemurume uyo akashanyirwa kujeri akatanga kutsanangura kuti pane munhu journalist akabayira munhu 50 cents yekutenga kadoro kaya kanonzi kambwa kusvika afa. Muri Zimbabwe nyika yashata. Munhu anogona kutorerwa, munhu akatorerwa 50 cents zvakatorova. Toda kukusiya muchiona video, pedza kuona video tozviona kufuka comment section. Ende nyaya iyi inorwadza, yarwadza veruzhinji, yarwadza nyika yese yeZimbabwe. Credit this video kune vakatora this video. Muri Zimbabwe handidi kunyeperai, tisu vanhu ndini munhu anokasika kumhanya nemanews updates muno munyika yeZimbabwe. 200,000 subscribers haasi masubscribers ekutamba nawo makashanda basa hombe, takashanda basa hombe. Saka ngatirambe tichifollowa this YouTube channel kuitira kuti murambe muchiwana manews updates kubva kuno kuHadzirare 263. Hadzirare musi watamuka. Much love. Ndiani zviya? Phineas Lumflag. Mungoma Phineas, mungataura kuti kuzoti munge muri pano pachikuru maximum. Mhosva yanga iri yechi? Ya ichokwadi. Mhosva yandiri gere panapa ndakagarira mhosva yemedha. Pakaita kusanzwisisana kusvika ndazobaya munhu akanga achindirwisa nebanga akandibaya apa nebanga nepapa nasolwa 6 mastich ainzi Hondonglovu from Chipinge South. But ndashanda ndiri kumedia kuno ndandaenda kutora mavideo ecyclone dai kuChimanimani. Sando pandakasanganawo nesikandai. But ndisiri kuziva kuti vanhu avanga vakatondipulana vakasvika pakasvika 3 boys because ndokumusha zvakare. 3 boys idzi dzadzine chikwereti namai vangu chefoja inda ndisingazivi kuti vanga vakaita chise munhu aigara kuno basa. But ndobva vanditi vasvika pamba pangu ndandichiedita video yaAward Pinges. But ndiri pakudero ndandiri mumba ndakazoona mwana wangu echibva achimhanya second born kangu. Ndobva kati baba kune vanhu vakawanda vagere vari kugedhi. Pandakabva ndadzima because ndandine maheadphone ndichindodzima mushina wandanga ndichishandisa ndichindobuda pamba ndakandoona timu ranga riri kunze kwegedhi vari 3. Ndobva kutoti hatiri kutya imbwa chichi tasvika kare tanguri tashedzera. Saka ndabva ndadzinga imbwa ndobva vapinda pamba pangu inini. Vasvika pamba pangu vakabva vanditi hatoda kuenda kwamai vako because one wacho ndisekuru wamai vangu. Ndobva taenda kwamai vangu, mai vangu vanga vasinginzwa zvakanaka. But handisi kuziva kuti vane chikwereti namomusi wangu. Tandosvika kuya mvura yakatanga kunaya ndandasiya PA system panze. Saka semunhu aingoitawo zvandanga ndichiita semunhu aizvishandira plus ndandagara ndichida kuitawo birthday party ndiri kumusha ikoko. Saka ndakabva kuno ndichifambira tuma mission kuti ndapedza zvibasa ndobva ndaita birthday party. Saka ndiri pakusetila nokutesta PA system iyayo ndopa vakasvika. Then tichibva kwamai vangu tichienda kumba kwangu inini tiri kumunda murefu kunoti mai vangu uku inini uku blaze yangu. Saka patakadzoka tichiuya kumba kwangu inini sinzi ndandamboenda navo vichityaimbwa ndavaperekedza kwamai vangu. Takubva ikoko kuya vakabvunzana mari namai vangu ndisingazvizivini. Tandosvika pamba pangu ndobva vanditi babalani ndipowo kamari mwanangu. Ndikati momuzi handina mari. Mwana wangu uya ndokubva andoti mbuya mari iripo ndoiziva peiri ndiende kondoitora here. Zvikazi ndandotora murume wangu. Urikuona? Ndobva andopinda mumba. Saka indakati mwana haasi kuziva. Mai vacho vanga vatoenda kuchechi. Saka paakabuda akabata pesi yamai vacho ndakatoona kuti azvishuwa ndo mune mari ende mune dzimwewo mari dzebasa wongoziva kana tiwakoma nayo mobile kuti mune mechifamba mechisosaji chichi. Ndichida kunobata mwana wayo akabva ajamba achienda pamakumbo pamai vangu. Timu riya ranga rakasvika ridirira ndobva rati aiwa musiyaenda pamukadzi wake ndobva ndamusiya. At the same time ndakabva ndandomira pana muchembere ndikati onai kamuchembere mimi handisi kuziva kuti mimi nababa makandigadzirirei program yese yakatarisana neni. Saka handisi kuziva kuti makandigadzirirei. Muchembere vakanzwisisa ndobva vada kundondidzosera pesi. Ndobva ndati mupe iye adzosere paaitora kusvika andoidzosera paaitora. But aidzosera manje mwoyo wangu wakarwadza nekuda kuti ndandagara ndine zvimwewo zvimari zvangu inini. Ndobva ndabvunza kuti maida mari ndobva ati chero mari iyona ndakabva ndandobuditsa yaiva muhomwe. Zvinova zvakaita kuti timu riya rakabva raona kuti ko mari haina kupinda kundotorwa mumba pane pesi yaimbobuda yai.
vakutondigaira paya vana bvisa 200 rands tichobva ndapa muchembere zvana muchembere inga utori nemari yakawanda chaizvo ndipe ndine chikwereti nevarume ava ana sekuru avo ndakatora fodya yavo ndikapasisawo kwari kuberibirisa ndozokupa vatumira pafoni ndikati aiwa program yese yakatarisana neni imwe mari zhinji yendinayo ndebasi zvechokwadi vakandinzwisisa ndobva ndatovapa ndabva ndandonzi chiwekerana netimu riya bhosi anga ari maranzi tandowekerana tobva tandoonesana kuti mari yasara imari yakati balance zvikanzi asi okay timu riya rakabva rachizonditi handi kudoro ndikati aiwa kudoro kupi zvikanzi hatona kotenga kachaso tona kubhadhara kachaso chatakambomwa tobva tatenga 1 tibve tadzoka ndikati aiwa indagara ndakatenga mastrong staff endinawo panapa taida tizomwa pachi musi webirthday rangu ngatimwei ndobva varamba tikanzi aiwa toda kunobhadhara chete tobva tatodzoka sezvakazoitika ndezvokutoti ndiri pakuramba mai vangu vakabva vati aiwa mwanangu havaperekedzi ndana sekuru ava unoita sokuti pane zvavavafungira but handisi kuziva alright takuda kundobuda mvura yakabva yanaya bcause yainaya ndo pacyclone pepe yaibhuti kanaya asi mira ndingokubata muromo iwe uri kuita zvinhu zvebasa uri kuita zvinhu zvebasa wataura kuti uri muchapi wenawo waishandira kupi yaishandira media yezbc informa ruben bar right wanga uri kuita zvinhu zvebasa saka doro rakabva razokundira ukabva kuti ndakusiya zvebasa ndakuenda kudoro no pandakabva kuno kundichienda nezvebasa ndakanga ndatokumbira kuti ndikapedza ndoinform ndakuchiita zvepati ndandoda kuitawo kabirthday party wanga washanda kuzbc kwenguva yakareba sei va 2010 ndokuzosungwa gore riri 2019 muna machi wanga waita 9 years urimo right maenda kudoro imimi tiri pakundobuda handisati ndabva ndakundobuda pepe tiri pakundobuda mai vangu vakabva tida kundobuda ndakati mvura inotinaya ngatimirei tobva tamira ndobva yapfuura mvura iyayi tichida kundobuda futi taona imwe mvura futi zvikanzi yakatosimba inogona kutikuwadza ngatimira tabva tandomira takuda kundobuda futi taona imwe mvura ine but inini moyo wangu wanga usingadi kuenda ndakabva ndandomhanya mumunda so mai vangu vechiona ndobva ndandokwaura 3 zvibagi bcause vanga vari 3 varume avo ndakwaura zvibagi 3 vanga vechindiona ndobva vati shamwari zvawaita izvi unorovesa vana handi kuti vazukuru vangu vazoshungurudzwa nevakadzi vako kana vauya bcause vachanzi ndio vaita musikadzi wakukwaura chibageti akabva ndandopinda mumba ndobva ndandotora bhemba ndandotema majanga aya ndatotema chibageti akawandisa ndati muchembere chisarami chichidika but zvichaitika ndezvokuti havauya muchembere wako wana iwoga apa makumwenda kudoro muchembere watovasiya mazowaona futi kuvi muchembere aiwa tiri pamba pangu toda kubuda hamusati maenda kudoro hatisati tatobuda tiri kumira nenyaya yekuti mvura inenge yakuya tinoona kuti yakusviba kwedu kune makomo saka taingomira kuti ikanaya yobva yagamuka tobva taima zvadero saizvozvo zviya takazobva ndabva ndandotora chibage cha ndikati maakubika chibage takuchindobuda vakandotiperekedza ndobva vandobudisa 50 cents ichindipa zvikanzi unditengerewo kachaso che50 cents toti chinwa ndimuchembera vanomwa saka timu riya rakabva randobvuta mari iyayi vabvuta mari yandobva ndabvunza ndikati taipi ipi zvikanzi toenda kutengera neeko keshi sitoda keshi ndikati hakuna transaction ye50 cents ndobva vanzwisisa ndobva andidzosera but andidzosera takabva tafamba zvekuma 4 kilometers kubuda muvillage medu tichienda munozi muchikepe takananga raundi yezamuchina kuenda kudoro kuya saka takundobuda muvillage medu ndopakandobuda mufi akabuda nemusango akabata banga but anga ari kure zvekuma 500 meters ini ungaona munhu ndomona kweduko tomona bcause tomona kune makomo kakwedu ndabva ndamuona ndabva ndabvunza timu riya ndikati uyu audzwa nani kuti auya kuzomwira kunoka hatengi doroka but munext door wangu ndobva kwanzi netimu riya aiwa famba tindi vakundipushira kumberi bcause ndandatobuda murodi ndikati audzwa nani kuti auya kuzomwira kunoka zvikanzi hatinaye ndikati onai katimu magara pamba pangu almost 45 minutes pasina munhu ambosvika mvura yachinaya iye anga ari kupisvika nzosabvunza izvozvo handei takabva taenda tichindopinda mumushota tichida kundotenga doro muyamya takasvika chinzi haripo tabva tadhairektwa pababa mukuru wacho tasvika pababa mukuru wacho hanzi haripo tadhairektwa pano umwe kuti musha but vanhu vamwe chete vakagara pachikama hwavo takandosvika pana sekuru vangu hanzadzi yamai vangu inini nehanzadzi yamai guru vangu mukadzi mukuru wamudhara tasvika paipa vanga vakatodhava zvikanzi iwe wakauya wabva kuharare kati ndakadhara zvikanzi pane zimapepa zvandakaona ndandakaisa maflyers invitation yekuti ndine birthday musi wakati
saka vanhu havana kuzvinzwisisa. Zvikanzi ndakawana chipepa chakauya ndechebirthday mudhara, nditaura nasekuru yangu iya inonzi Fezi. Zvikanzi nasekuru yangu iya, iwewe uri kutema mombe here pabirthday? Ndikati munozoona usimbe hwangu mauya chibamba. Zvikanzi akanzi wati wakatenga mota chichi, ndizvo zvinoita vana vehanzvadzi yangu havana kuziva kuti mota yandaendaona ndechi ndebasa isi yangu, but waendawo kumushawa nenge wakundotondera. Saka wakapiwa mota yebasa usiri pabasa bosonga wakumira ikako. Mota ndaienda nemurungu wangu. Alright. Saka zadero zvaizvo manje mai vaya vaitengesa doro vaya vakabva vauyawo. Zvikanzi imi handina kutonzwisisa, vakabva vaya nekapepa kaya kaiva nefoni namba. Zvikanzi ndakangoona vana vachibva chikoro chiya nechine zvimapepa izvi, ndati hande zvangu ndire birthday musi wakati. Vakati alright, but ava vaimwa kachasoka varuma ana sekuru wanga. Takasvikawo vechimwa ndobva vatipa tikamwa rokutanga bhodhoro rikapera, ndobva pauya rimwe tikamwa rikapera, ndobva pauya rimwe tikamwa rikapera. Reach 4 ana sekuru wangu vakati isusu tadi tabo hatisina mari takuenda. Timu riyari yamanje ndopereri kunditenga. Ndikati handii mati moda kuya kuzobhadhara chikwereti tobva tangodai todzoka. Vabva vandipidza mwana. Zvikanzi murikuona muzukuru wenyu munhu ari kutonhwa bhazi izvezvi, munhu atobva kuHarare chichi. Ndakaita manyemwe, bhozi sekuru wangu vakabva vati uri mwana wanzvadzi yangu yo. Baba vako ndakaenda navo kuDRC. Tati tese kuhondo chichi ari muri kuona. But zvadero manje ndakanoita manyemwe ndikati ngariuye. Ndabva radaidzi rauya bhodhoro tamwa rapera. Vatora rimwe bhodhoro tamwa rapera, ndadaidzira rimwe tamwa rapera. Reach 4 akabva auya mukadzi wacho kazi munozodhakwa chindipai mari, ndobva abata munozodhakwa chindipai mari. Zvikanzi timu riya munoti ana mari here? Ane mari yakawandisa. Vese vakoma wacho vanotambura vechienda Joni, ane mari isingaiti anaye notopfuura vakoma wacho chichi, mufana akarongekawo. Itimu riya manje. But uya anga abuda on the way uyoya akabva atondosvika patata pinda papo, sakamutangira kundosvika pamusha anga ari kumashure. Takutomwawo naye doro, but tamwa udaroko ndakabva ndanoti doro randamwa rakwana. Ndanda kugaya kuda kochingura naadzimai vanga vaenda kuchechi, plus kwanga kwakuwanda mhepo yanga yakufufuta tsika. Ndabva ndadanidzira 2 kudaroko. In fact ndisati ndadanidzira 2 mukadzi yacho akabata doro riya kuti chindipai mari. Ndakabva ndandoritora zveginya ndikati timu dirai doro. Zvikanzi mari yangu baba munini, mari yangu. Ndabva ndandobvisa 200 rands. Zvikanzi 100 rand iri kuchinjwa nemari. Ndikati 100 rand iri kuchinjwa $24. Zvikanzi aiwa $11. Ndikati mune munhu here ari mutauni machecheche ndimufonera. Ndobva ndipa namba dzomwe dzitapiwa mahiki. Ndabva ndatofona ndalauda foni vanhu vese varipo. Shamwari reti iri pamari ndobva ati 24. Ndikati ainda kuchifona kuHarare. Ndobva ndafonera Shiga Chagoni. Ndara kwakadi kutauni zvikanzi kuri bho. Mungandiudza kuti reti iri pamari. Ndobva vandiudza kuti hai mari yakati. Ndikati mazvinzwira. Zvikanzi aiwa nemukadzi achisiya imari imuzi yamotora change. Ndikati handisi mari nokuda $3 kana $4. Ndingazotouya nemari. Zvikanzi aiwa mimi ndakakuudza aiwa kuti pemunoenda kuHarare kumuzonditengera muzondivigira memory card. Vana vangu vanogara chichema achiti petinoenda kuchikoro tongodzwa mabalani masongo avanenge vechiridza chichi pana paredio tinaye hatina memory card. Ndandine foni yangu nememory card yangu 4 gig. Ndikamuda memory card. Zvikanzi abva ndamuvha zvakakosha zvati ndaisa kufoni memory. Ndaisa foni memory ndabva ndandovapa. Zvikanzi memory card imwe ndika $7. Ndichida rimwe redoro ndikati ngariuya. Rauya tamwa. Wakumwa doro nememory card. Koma ranzi mama konana. Tatakonana pachange. Saka unawapa mari. Andinawapa mari. Wakumwa nememory card. Nememory card yatachajana kuti $7. Kureva kuti imwe yaenda ndambomwa yakukavwa pa $7 ipapo. Uchiri kuda rimwe here tabva tamwa. Pabva pandosarirwa 2. Ndabva ndandobvisa 50 cents yandakapuwa naMoms ndikati mari muchandisira take away kana ndakudi ndakuenda tika take away chi ndikati aiwa doro kundifambe ndichimwa ndichienda ndira muchemberi. Akabva atambira. Saka tandomwa tamwa paya pa 2 asara ndakabva ndadaidzira 1 ndobva rauya ndikahafura ndikati kuti timu randanda ndabva naro ndikati ini doro randamwa rakwana. Irimwe ndikati kunana sekuru ini doro randamwa rakwana. Bhodhoro 1.5 chindidirirai take away ndifambe ndichimwa. Ndobva ndotora chigubhu chesuper akatondisira mvura yaidziya paya ndatochigeza abva andisira doro rangu ndandobuda on the way futi ndakondosvika pamugano ndakuchibva ndega ndakuchidzokera kumba. Saka ndikangodzokera ndakandonzwa mudumbu zvendisati ndamboita. Otherwise ndakavhunduka doro iroro. I don't know kuti ranga rakabikwa sei. Saka ndabva ndandosiya chibhodhoro chiya ndabva ndaenda bush toilet. Ndiri kuya ndakandonzwa kumhanya matombo so. Saka vakandosvika vichindomira vichindoona chigubhu chiya but zuva ranga rakutondodoka apa kwakuchinaya manje. Zvikanzi kudhakwa kwako. Wabva ndaidza sulu ndadavira paya. Ndikati boys ndiri kurwara ndaitirwa utsinye. Pfungwa yandaenda nayo ndeyekuti ndanda kuti otherwise ndogona kunge ndaisirwa
mushonga kana kurwiswa mweya iyi. Ivo vakutomwa doro riya riya. Ini ndiri bush toilet mwe bandi kutaura navo ndiri kupi ndiri uku. Ndadobuda ndauya ndikuona vari kutomwa. Handina kufamba pana, handina kufamba kana 10 meters. Ndikunzwa futi mudumbu. Ndangoenda pano nepana mukoma. Ndabva ndatoda ndakutobuditsa blood. Ina boys yai muone zviri kuitika panapa. Doro iri harina kubikwa nefertilizer here kana zvimwewo zvine. Zvikanzi aiwa haisiyo nyaya. Kana pakaitawo hwana anenge asangana nedambudziko rakafanana nerako iri. Tichazodini? Tichazokuza. Uri kuona? Ndichindopedza manje ndiri kundouya kuti nditopinda muroad. Ndiri kundoona doro riya rakutopera. Ndopanda ndoti hona ika guys doro ramamwe radi rakwana. Iri rasara ndira muchemberi. Tikanzi aiwa unozondova pazvibhodhoro zvangu wachida kutipa uye ndina. Ndabva ndandotora doro riya ndobva ndatanga kufambisa. Ndichienda kumberi kwawo. One wacho anonzi Nhamo Kosa akabva andobuditsa rekeni. Zvikanzi ndokuva nerekeni ukaenda naro. Saka kwokutanga akandipa warning ndobva akandira kuside. Kwechi2 ndobva akandira kuside. Rechi3 ndobva andirowa panapa. Saka pakandirowa panapa ndatanga kumhanya. Ndobva vasheyana. One wacho sekuru wamai wangu uyu anga asingamudoro. Nhamo uyu ndisekuru vakewo. Muri kuona? Ndobva ndati imimi kule mimi. Muri kuona imimi hamuna kudhakwa. Muri kuona zvinhu zviri kuitika izvi. Zvikanzi takutoda mari yewinayo. Muri kuona? Saka vabva vati wanuku ndichidokwira mugomo. Vakungurusa matombo echu yako ndiri. Ndichabvondoka. Saka ndaitiza manje. Ndichitiza paya ndichitiza ndichienda. Kusvika ndandosvika paland panorimwa pamusoro pegomo. Saka uyu akamhanya akasiya vamwe vaifunga ndahwanda mugomo. Yeti ndakwira pamusoro. Maona. Ndobva asvika echindirowa ndare. Pakandirowa ndare ndakadonha. Wawakazouraya wewe. Ndakadonha ndobva ambondirowa. Ndichida kuti ndimhanye futi akandidonhedza kukwana ita 3 kwakatatu ndichidonha. Kwechi4 ndakabva ndandosimuka ndichida kundomuti bhutsu. Ndobva andibaya but in fact ndamupa bhutsu atanga kundibaya pana muchodonha. Nebanga rake. Akanditi ona banga akarimiza so anga ane jacket. Saka ina ndina kumbofunga kuti ane banga ndakati kundilidzira ende ndakamuudza kuti mazipa arira. Ndakatodzi kuti chwaye. Akati ona banga ndobva amira akatarisana nini. Saka pakandirowa pandauchinzwa ndangonzwa chileva semunhu anga akadifu akadhakwa. Pandakada kuzondomuti bhutsu ndopakandibaya panapa. Ndikubva ndaona ropa yachi vanandomubata. Saka pandakamubata ndakandomudonhedza pasi. Takatomborhola zvekuma 3 meters tichiti umwe pamusoro umwe pasi umwe pamusoro umwe pasi. Kusvika ndandomisira ichi apa. Ndobva ita seaneta so. Ipapo ndope ndiri kugaya kuti otherwise anogona kunge akazvibaya kana kuti maybe amen. But zvadero zviya ndichindotora banga riya pfungwa ndaenda kuenda naro kwasabhu kana kumapurisa. Right, ndichida ndinobva pamusoro pake inini ndandamisira ichi ndichitora banga ndiri pamusoro pake because akaita seaneta. Ndichida ndisimuka ndibve pamusoro pake akanditripa futi. Iye ari pasi ndobva anditripa. Ndichidonha uko iye chisimuka achida kuuya kuzondidzipa. Ndangomupusha so. Ndobva ndabaiwa Nhamo manduraisa. Ndozvakaita ndobva ndandomuti mbama. Saka akaita conscious ndisandoona kuti munhu atodi akuwa. Ndobva ndandomubata ndichida kuzama kumugrebha ndimubetsere ndione kuti akata Nhamo mandikuwadzisa. Ndobva vatiza naNhamo wacho vamwe vacho vari 3 vaya. Saka ina ndisandoona kuti munhu akuwara papi. Ndakabva ndandotora doro riya pakaita conscious. Chobva ndandomudira futi. So kuti mnamukire waida kuti ndada kuti amuke bonza ifunga kuti mbama yandamunowa pangu ndiyamitisa chi kuti aite conscious. Ndabva ndandomudira doro riya semunhu afenda. Ndipo ndakazonzwa wakufema ndipapa mani. Shit munhu atokuwara kawo. Ndakazama banga pane banga pacho panga ofema nako. Pandakambaya nebanga ndakangomuda iso. Ina ndatoziva ndatombaya. But inini ndakazofunga kuti otherwise pakurola kwatakaita kakuneta kakazoita tazorimiza banga ndiritori otherwise ndo paanogona kunge akazvibaya. Neimwe nzira ndo mafungire ndiri kuita. But pakuzondibata kwakaita ndakangomupusha ndo ndakanzwa chiti ndabaiwa. Nhamo mandikuurayisa boys mandikuwadzisa. Nhamo nderimwe boys rangona riya ndo rakatomutuma kuti tibetsere kubata munhu. Mukona. Saka ndaona kuti munhu uyu atokuwara. Ndakada kuzama mbomubetsera ndifambe naye. Ndichifunga kuti pangutokwarisa kusvika kune moto ndimhanye nayo kuchipatara. Ndobva ndaona kuti munhu mukuru kwendiri plus aindiremera. Ndandomusiya paya ndasiya ndabayira banga racho ipapo. Ndamhanya kumba. Ndosvika kumba ndasvika pamukoma ndikandobvunza kuti ana mai nini venyu vauya here. Zvikanzi mukoma maridziro wangu achiita radio aiwa mufana wangu manext door ari complain. Ndikati kunoko hakusi kutauni mukoma tiri kumaprazi kunoko. Handiti kuminda murefu kunoko. Zvikanzi vatara neni vari mumba vechibuda. Ndobva vandoona kumeso kwakaita bhucha kwakazara ropa. Uku trouser harichaonekwa neropa. But kwatodoka. Ndobva vanditi taipi ndiani kwakuda iso tindodzosera tiite marevenge. Ndatouraya munhu handizivi kuti mupenyereze zvakawanda. Ndiani ngati ndihondo ndilova. Ndobva vatondibata zvikanzi handi kuna muchemberi. Ndaenda kwamuchemberi ndovanga vane zwana zvangu.
Ndadosvika kwaMuchembere kuya zvikanzi mai uya muone mwana wenyu. Muchembere pavakabuda so ndichindoona zvandaitwa watomboramba kuenda paya amene chazoita kuti uende chii vakutochema Muchembere. Ndikati muri kutochema inini uko ndatosiya ndakuwadza munhu handisi kuziva kuti chii chaitika ndiani ndabva ndavaudza ndinini. Zvaita sei hakuvatsanangurira ndiri pakuvatsanangurira timu riya rakabva radanidzira mukoma wangu yaunda naye wanzi mosula asvika here zvikanzi zvikanzi akabatei mumaoko zvikanzi haana chaakabata ndakabva ndavati mirai ikoko musapinda pagedha zvikanzi ipfuti ipfuti saka vakanzwa mupama yandakamurova zvikanzi atonzwa mavatiza vobva vaenda pachuru zuva ranga ratodoko zvikanzi auraya munhu saka baba vangu vane vakadzi vaviri mai vangu ndiye mukadzi udipi tichienda kumba kwake baba vangu maiguru vangu vari kumabvazuva chitiri kumavirira iye ari pakati pedu namaiguru vangu ndo pane musha wake saka abva taenda kumba kwacho ndabva ndandoudza mai vacho ndozvaitika nemwana wacho first born yake ndiye 2002 ndabva ndatovaudza zvaitikira kupi ndikati kwakati zvikanzi atova ne2 days asiri kuya pamba saka zvichida anogona kunge asina kurya sadza anokwanisa kupera power saka anoda kukurumidzira ndobva vamhanya ndabva ndamhanya ndandoudza mudhara ndozvaitika ndopedza kodziya ndandatombozvirota bva ndayarota ndirini ndaibaiwa nebanga nemuzukuru ndikona baba ndoti toita sei vanhu vatozara pamba paya vakutochema vaenda vachiudzwa nevanhu zvaitikira kupi ndabva ndavaudza kuti zvaitikira kwakati ndakunzi chipinda mota udhiraivhe mota tindoona but kwazvaitikira mumakomo akufambi mota first day musi iyoyo musi wa18 March kutanga kuti fambako nemota kofamba zvirei nengoro ndandopinda mumota vakatanga kuti unopinda mota wakadai neropa ine abva ndasungwa neZambia panapa namaiguru wangu kupinda mumota ndadhiraivha mota yaiti chienda kwazvava zvaitikira ndobva vamira vakamborova mota zvikanzi misa iyo zvaitika here zvinozokutaura kuti uri kungotitira zvinozomufirimu ikati zvinhu zvaitika izvo korati handienda simudza mota paya tikuenda takuda kundosvika pasarirwa pano nekune PA system ndakaona road mvura yacho yaine blood ndobva ndakatoziva kuti mawana tichindosvika tasvika munhu chatova chando ndinafonera polisi vakatodita hatinonge chitunha pasina polisi ivo handi mapurisa aishangwaridza kufona afonera chisumbanje ndozvaitika kunoko atofonerawo timu randaizivawo obva vatouya infact havana kuuya the very day takararapo tikasvika this time vasati vauya vakazosvika dzinenge round 3 timu riya raiva nayo rakazouya pascene of crime pane polisi nguva yese vanga vari musango vaitotya hama dzacho mingi vanoti makaurayisa hama yedu ndobva vauya paya saka vauya saizvozvo takabva tatora chitunha chiya kwakuenda nacho kumochari vakazoitwa manhingirikira akaitwa kutsinda postmortem plus ina ndagara ndiri mufina wapolisi ndakazokumbira kuti ndiatendwe zveemergency kubva ndaatendwa nechiredzi kubva ndabvisisa munhu wani ndichiita kuti iye akwanise kubatsirika pakuchengeta obva achengeta right ndaenda kupolisi ndakandogara 9 months ndiri standard ndakazotongwa trial yakasimuka musi wa 15 October ndobva ndaenda ndikandotongwa 23 years ndatongwa idzodzo havabvisi high court yakanitoka ndatongwa nemutare high court justice Mwayari abva ndaenda kujere ndobva ndandobvisirwa 7 point ndabvisirwa 7 point kusarwa ne15 point wagara chizvi so far ndane 7 point ndasarwa ne8 point saka vanhu vaungaona vamwe ava2 vasina kufa pamaenda kukoti vaendawo vamwe 3 vaendawo ndakazotongovaona musi wekuti patrial chete ndopa vakauya veitotestifya kuti akauraya munhu ende havana kukwanisa kuda kubudisa chokwadi chiri kuti banga ranga riri rake kuti yanga iri self defense havana kukwanisa kubudisa saizvozvo because munhu vavanga vagara vatori naye that's why vakataura kuti patati chifamba paya vakati tati naye usabvunza izvozvo yofamba tini but indondoona kuti mvura yakanaya ichipfuura ivo vari pamba pangu tichitotya kufamba titi mafoni anonayiwa saka zvekuma 45 minutes but at the same time vauya mudare macho kusanganisa polisi pamwe pacho haisi kuzonyasa kuinvestigata nyaya dzedu hatitipi mhosva hadzipara ende ndakaipara zviri pachena kuti zvishuwa ndakauraya munhu haisi mhuka pachangu inini handitofili zvakanaka ndotonzwa kurwadziwa kuti otherwise chero dai ndandiri inini kana kuti dai yanga yari mukoma wangu ndaizotorwadziwa but nokuda kwokuti munhu akafa nyika yese handifungi kuti ingazvifarira but chakakosha ndechekuti havasi kuzovestigata nyaya kuti vaone kuti nyaya idzi
dziri kuparika nemacircumstance api, saka munhu tinomutongawo zvakadii. Kozi ukaona uchinzi zvafanira kuti ndouya kuno ndine 30 years ndotongwa dzimwe 30 years 60 years ndobuda ndichindoite pansi. Saka utori une tarisiro kuti one day uchabudawo. Yeah. Right. Izvezvi tiri pafamily week handisi ndokuti hama ndine vasungwa vachiwadzana, tiri kuona vanhu vakawanda vari kuwadzana nehama dzavo. Ivo hama dzako dzauyawo here? Hama dzangu hadzina kuuya. Kuenda panonetsa kuti zvichida vamwe vanogona kunge vechiti vari kushayiwa mari, but ndakambozama ndichida kuita reconciliation nerehab zvikanzi vakutotaura zvisizvo. Vamwe vari kuti haasiwe pano blood busters mbandiripo, vamwe vatoti akatipa ngozi, but ndo nyaya yanda ndichida ndinyanye handisi mubva ndiripo, ini handizive. Pakuberekwa kwangu mudumbu mamai vangu ndiri number 5. Saka pane mari dzaitonzi dzakatombodyiwa ndina mukoma uri South Africa vaitonzi vakatumira mari, but pane vanhu vaiva pa4 vichiti vari kuuya kuzondoona vichitonyeka. Vatumirwa mari zvekuma 40,000 rands vakadya mari iyoyo, havasvika kuzondoona. Ndakazombosvika pakurwara kusvika onda ndiya bombonibatirai munhu ari South Africa. Ndobva abatwa akati munyina wangu ndakaplaya imwe royo usingazivi, ndine mari yatakabvisa yakadyiwa nevanhu veukama. Vanhu vanaitotemba vacho, vamwe vakaparara necyclone, ndo vanhu vanaitonyanya kutotemba. Vasara vacho baba namai nevaripo vacho kusanganisawo mamwe madzikoma kana kwamai guru nevamwe vemumba mamai vangu. But ndinozondoona kuti sei vechinifungira pfungwa yakadaro, but inini ndiri ndega ndaifunga kuti otherwise chinoita kuti vasandiona inyaya yekuti vanogona kuti munhu akatipa chingozi kana kuti akapara mhosva. Saka ngandivadanidze vauye tiite reconciliation. Asi unoziva kuti muchivanhu chedu pane zvatinozoitawo kana munhu auraya munhu zvekuzonoripa ngozi, zvakaitwa here izvozvo? Ya, vari kuti vakaita. Ndichiri kuChipinge mufana wekwamaiguru akambouya achindoona akati vakabviswa mombe, but panga pasariwa mombe 6, vakati vadoda 14, saka 6 dodhadhasara. Ko mukadzi akambouya kufa zvawasungwa? Ya, mukadzi ndakaguma umuona 2019 15 October paakangonzwa kuti ndatongwa ndobva atoenda kundoroorwa. Saka iwo waitori mumedia seko zvitova photographer videographer zvitodaro sakomana wemobile wacho vese ana Judith Makwanya naambofamba nawo atira paguramatini nokutenga kabada itobuda ndichenda kunana Daisla kupi efamba ndiri papa mudhara achinzi ari kuenda paairport ufana kunge ndava paairport mudhara uyu Gillette Robert waiti mufamba nawo Mugabe? Hatombofamba nawo. Saka iwewe takatarisa nyaya yefamily week iri panapa, ungadawo kuti chii kuhama dzako uchiruda kuyanana navo here noti vaone nguva vasina mboya kuzokuona, ungadawo katiwo chii? Ya, hai chendodzidzisa hangu ndechekuti forgiveness it's a process. Zviri kavari kundikanganwira kana kusandikanganwira, but kuuya kwandakatoita kunoku inini ndindogona kutovaudza zvekunoku nokuti ivo kunoku havakuziva. Zvakakosha kuti tiyanane navo nevasati vapara mhosva kuti vachada kuzopara mhosva varege kuzosvikawo patakasvika. Saka ndinongoti kana varipo kwete vefamily yangu chete but tinoti nyika yese, kana varipo vanobata zvinodhaka kana vanongotamba nemhosva chete, mhosva dzinaunana tinongozotenda hedu nezvirongwa zvinoitwa izvozvo zvana family week zvokuti hama yangu shamwari yangu ikashanyirwa indototi ndashanyirwa boche ndisina anogona kundipa. Izvezvi mukandiona munogona kufunga ndinoenda kuvisita every month but handiendi kuvisita. Ndinotobatsirwa nevo machechi ndo vanondibatsira nevamwewo kuti akangonakirwa oneni panapa ini ndinoimba ndotamba. Saka munhu akangonakirwa oneni umwe anogona kutonditi ada kumusiya ndamutengerawo chakati, ndomusiya ndamutengerawo drink, ndomutengerawo chakati, ndotorarama ndichienda mberi. Saka tonangoti kumhuri yeZimbabwe kusanganisa mhuri yese pane zvakaitika pendiri ndarisina kuzvitarisira. Ndasiyana nemunhu wekuti anga ari pamisheni kuti aitotsvaga mari ari kutoba obva arouraya munhu. Saka ndaida kuenda pakuti petiri kuti mapurisa nemamejasiri nemajaji vanofanira kuongorora nyaya ndepekuti pamwe pacho ndogona kutongwa nemhosva ndisingafani kutongwa nayo, kuri kuti mejasiri kana kuti jaji anogona kunge aine maimosheni ake, kana kuti mupurisa chaiye chaanoda kuti nyembe dzake dzikwire kana kuti kunzi aendesa munhu kujeri. But chaizvo kuti vanyatse kuona kuti chakaita kuti munhu azopopara mhosva kuti uyu azosvikawo pakudai chii, haizvo hazvisi kutarisa. Asi muchidimbusulo tingati imimi mairwira doro re 50 cents. Ya, ini ndona kunge
inini hangu pakunzwisa kwandaita munhu kuti atiri atagara timbori nemaprevious kumashure asi ndaifunga kuti zvakapera because akambonesana nana mudhara nenyaya dzeland dzemunhu baba vacho vakambopiwa minda sita tichiri vadiki saka mudhara aiona kuti handikwanisi kuirima yese isusu tazokura ndobva vachiti minda iya taakuida kuti ndaane vana ndichivava iye ndokubva andomira semwana wofuti akaramba nemunda uya but ari pakuramba nemunda uya inini nokuomawa kwangu musoro ndikati munda uyu ndiri kuzoutora ana mukoma vakatomutadza vaitomutya munhu iyeye ndokuti chero pandakandovaudza kuti ndauraya munhu vakati aiwe ropeka munhu akatirenda mashwazi ndotarati ndowaurayo right. Sulu panapa tiri kuona pane mufananidzo yako but une vanhu vawina ava adzisa hama dzako here dzadzisi hama dzangu ava vanoitwa mukoma Foster Mkwewa mafounders edendera mashefu angu aya ndogara nawo panapa kokunzi Sulu unofarira zvasulu kana kuti zita rangu rinonzi Phineas Suli but pachitupa rakazoerwa kunzi Phineas Sulu Mhlanga saka zvakabva zvazondoenderana kuti miziki yacho futi inodii kuti kudendera imomo futi right. Muri eZimbabwe vanga vari mukoma Sulu vatanga tinavo tiri pano paHarare pachikurubi maximum prison apo pari kuitika family day kune vari kuonawo ngatifarire kuona hama dzedu dziri mumajeri tiwadzanewo nadzo samukoma Sulu panapa vari kuti zvakaitika asi ngatiregereranei vakati vari kutsvagawo epath to reconcile nemhuri yavakatadzira. Until next time.